revival. Now, let me tell you that there is going to be a next level that God is going to unlock. My God, do I have people who are saying, men of God, I am ready for my next level? No, it's not even level, but it couldn't even level. I know the partnership is cheating, but there's another next level. Financially, next level. Maritally, next level. Health-wise, next level. Ministry-wise, next level. Somebody shouting next level. Somebody shouting next level. Next level. Somebody shouting next level. Next level. So only listen to me. What is in narrow? Those are thin and narrow national. Thin and narrowness in narrow. My God will touch you. My God will favor you. My God will bless you. In the mighty name of Jesus Christ. Wherever you are, I want you to do something prophetic. That will share one 7. Just tag 7 people, share to 7 people, tag 7 people, share to 7 people right now. My God, when we say I don't start to share 1 is 7, tag 1 is 7 in comment section. Tell someone with the revival is started. The revival is started. The revival is started. If you are ready, shout, I am ready. I am ready. Shout, I am ready. I am ready. So, the Bible said that we have seen my testimony, we have seen my miracles. Hakuna kama kushondo kwenu ainiyaye visa akataka kupata wanamna mavisa za kuda ma prophetic declarations in my finances in my basa they are being released by God. So we want to thank God for His marvelous power. Now I could it all over these social media platforms. I know takataka shema morning prayers. Maraka fama tika shikare tika muta midnight prayers. How many have been blessed with the midnight prayers? We have seen God and we have made prayer simple to many other people because of midnight cry prayers. So don't tell them about midnight, they are changing lives. Families are being transformed because of the grace of God. How many are saying, I'm ready for today? How many are saying, I'm ready for today? How many are saying, I'm ready for today? So if you've got your testimony, just type it in the comment section and the Lord will bless you. This is a great man of God. Their faith is the substance of things not seen. But our the great evangelist, the great bishop, the great apostle of God is in the house today. Mashada, who Grace Life, who King Jesus studio, is here with us today to give us a word, to prophesy for us, to speak into us, to pray for us. We know it as King Jesus Network. We will never be the same again. But you are so drunk and alone. Out almost a celebrate, jump, fire, go to next level. Next level. Hallelujah. Next level. Unawotenda mwanishukuru. Lagaitende walikuda mkana watipa usikonekti kwenda kashikurao. Oh yes. Ndogule mege zaidi mwamwari apostle shukuru na mai. Wanawagite nyasha shukuru in the King Jesus Prayer Network team. May the good Lord bless you. May the good Lord increase you. Thank you so much for hosting me on this platform this afternoon. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Chana tawre bamsoro pe next level. Chimwe chiro. Chipamsoro chikabitwa na mwalimu pe yomdika na rudi bamaskati ano. Tana niwenge scripture, the book of 1 Samuel chapter 9. 1 Samuel chapter 9 from verse 5. 1 Samuel chapter 9 verse 5. When they came to the land of Ziph, Saul said to his servant who was with him, "Come, let us return, lest my father cease caring about the donkeys and become worried about us." And he said to him, "Look, there is a man in the city, a man of God, and he is an honorable man. All what he says surely comes to pass. Let us go there. Perhaps he may show us the way
that we should go. Then I'll skip to verse 15. Oh, yes. Now the Lord said to Samuel in his ear, the day before Saul came, saying, tomorrow about this time, yes, I will send a man from the land of Benjamin, and you shall anoint him commander over my people of Israel, that he may save my people from the hand of the Philistines. For I've looked upon my people, and because their cry is come to me. So, yes. So we became the first king of Israel. But the setup yakaitwa na mwari, shifter from the level yakuwa a dog seeker, unamchaka madogi, to become a king, unogana msorope dogi. Yes. Rather than sana kule maskata nazo. Why? Nekudabe kuti your next level sometimes inechekuita ne divine setup ya utadza kuinterpreta nekuunderstanda nekudabe kuti dzimwenguva challenge yawasangana nayo, but unoona sekunge God is not in it kana kuti hakuna kumwe kwauri kuenda ratodambudziko. But I've come to tell you this: God works in mysterious ways. To an extent yekuti muri makaraswa madongi, it was a chosen family. Yekuti God wants to anoint one of them to become a king. But chakatanga ndechekuti there was a problem in the family. Kurasika kwemadongi ipicture yekurasika kwewealth, ipicture yekurasika kwezvinhu zvinokosha mumuri. Mumazuva aya kuva nemadongi ipicture yakafanana nedzimotokari mazuva anhasi. Zvoreva kuti something was missing. Pane chashaikwa mumba. Baba ndokusarudza mukomana. So divine appointment inotangira pakuti you are chosen kwete kuti uve king. You are chosen kuti unotsvaka chakarasika. Yet God has already chosen you. Nekuti paverse 15 panaverenga pati Mwari vakataura naSamuel, ndine murume wandichatuma kuno. But kutanga kwemurume uyu haasi kutumwa kumba kwaSamuel, anotumwa kumba kwavo. But Mwari vane a plan yekuti aende kunoanoitwa to become a king. So dzimwe nguva kwazvinotangira handiko kwazvinoperera. Tinoda kuziva kuti kwazviri kutangira uri kuona uchishandiswa, kwazviri kutangira uri kuona uri kunetswa, kwazviri kutangira inenge abuse. Nokuti baba Kish vakati kuna Saul, tora muranda muende kunotsvaka madhogi. So ane right yekuramba, nokuti kana pamba paine muranda paine mushandi ndo basa rake. Akaemployiwa to take care yezvinhu zvepamba. But baba vanosarudza mwana wavo kuti aite basa remuranda. Baba vari kusarudza mwana pamba pane muranda. Handizive kuti Kish aiva nevana vangani, but chakaita kuti ati so tora muranda muende. Zvona kuti Mwari vakakuda pane imwe nguva vanogona kutadza kuzvinzwisisa, nokuti munenge makawanda zvokuti aigona kuti baba iwadai matuma vamunotsvaka madhogi. So there are times zekuti zvinotangira pakuti uri choice yasarudzwa mumuri, but uri choice yasarudzirwa kuti unotsvaka zvaraswa. Aiva nerait kuti kwete kana kuti aigona kuti aiwa baba imi maenda nemadhogi mukanoarasa. Why? Makundipa a task yokutsvaka zvaraswa nevamwe. But mwana akagona kugamuchira assignment yaapiwa asi kuziva the outcome of the assignment. So there are times yekuti your next level, your divine appointment, you end up at next level, ine chekuita nekupiwa a task rausiri kuona kuti pane kuri kuendwa, unoita sekunge uri kushandiswa. We are living in a time yekuti munhu anoda kuziva kuti ndikaita chinhu chine nowanei, ndikabata basa iri ndinowanei, pane mari yamuchandipa here. So pane nguva yekuti munhu akaisa mari pamberi pezvese anogona kupodza Mwari ari kumberi kwezvese. Nekuda kwekuti mukomana uyu waigona kuti aiwa tine vashandi pano vanotambira mari kushanda pamba pedu, madi kuti muranda aende. But baba vasarudza vakati mwanangu tora muranda muende kunotsvaka madhogi. Muranda ndokubva abvuma kuenda, so ndokubva abvuma kuenda nemuranda. Vakaenda musango vakanotsvaka madhogi. Dambudziko nderekuti vakatsvaka madhogi munzvimbo dzakawanda, madhogi haana kuwanikwa. Nyaya iri pano haisi nyaya yedhogi riri kutsvakwa. Nyaya iri pano ndeyekuti Samuel audzwa kuti ndine munhu wandiri kutuma kumba kwako. Saka munhu uyu haasi kuzongouya achibva kumba kwavo achienda paSamuel. Kurani pakati pako nechiprofita chako neushe hwako pane dambudziko
dambudziko roda kugadziriswa newe. Mwari achida kukupa zodzo rokuti uve mambo. Panotanga nyaya yekuti pane problem iri mufamily. So tine vanhu vakaberekwa mumhuri dzine maproblems zvekuti vanotadza kuona the divine setup yekuti sei ndakauya mumhuri yakadai. Akaberekwa mumhuri muna baba vasingagoni kuchengetedza zvinhu zvavo. So tine vana iko zvino vanoblema maparents kuti asi ndakaberekwa mufamily nemugara asina kurongeka, haana kuita chakati, haana kuita chakati, haana kuita chakati. Yeti zvakatoitwa nababa wako vakarasa madhongi zvine nyaya yekuti Mwari ari kutsvaga iwewe. So pane pakuti wakatsvagirwa mumadhongi but iwe hauna kuona kuti pane zvauri kutsvagirwa naMwari. So vakaenda musango vakanditsvaga. Bhaibheri rinoti vakatenderera mumasango but havana kuwana madhongi. Yapandatanga kuverenga pati zvanzi Saul ndokutaura nemuranda wake kuti zviri nani tichidzokera kumba. Kwavari kudiwa prophetically haasi Saul anokufunga. Ndinofara kuti wakafamba nemuranda ari kuziva kuri kudiwa Saul. Saul ari kudiwa kuti azodzwe kumba kwaSamuel. But Saul mumaindi make hamufunge nezvaSamuel. Anoziva nezvaSamuel muranda ana Saul, which means vakomana vakatumwa kubva kumba assignment. Vachakavaendesa kumba kwaSamuel haisi assignment, i-advice yemuservant yemuranda. Zvoda kuti between you and your next level pari kuda kuunderstand that the assignment and obhova ne-advice. Zvoreva kuti kana madhonga ashayikwa assignment maita muna kubudirira vachigona kuteerera mutime yekuti zvamutsvaga washaya. So there are times when people they become bitter kuti ani zvaari kutsvaga muupenyu hazvisi kufamba. Saka papai munhu achimupa advice anonga ari kuwesтерwa time because munhu anetseka anetsa nekutsvaga madhongi. Pfungwa yake ndekuderedzokera kumba madhongi tamashayiwa. Kari kushayikwa kwemadhongi kwakaita kuti vagone kuenda kumba kwaSamuel. Zvoda kuti kune mamwe madhongi aunofanirwa kutya ukawana nokuti anokupotesa kuenda kwauri kutsvaga. So kune zvinhu zvokuti ukawana iwe hauchawanikwa nekuda kwokuti iwe ukamashaya uri kuwanikwa kwauri kutsvaga. So pane nguva yekuti une zvauri kuita ende hazvisi kufamba. Kusafamba kwazvo ndo zvinoita kuti zvauri kufambira muupenyu hwako zvibatsire. Nekuda kwokuti ukatarisa pakusarudzwa the book of Luke chapter 5. Jesu panosarudza vadzidzi vake, Bhaibheri rinoti wakaenda akasvika ana Pita vachiwacha mambure vasina kubata hoyo. Kuinonzi kusabata kwakaatrakta kubatwa kwavo. Ivo havana kubata hoyo usiku hwese. But Jesu paakauya akavawana nokuti vanga vari busy kuwacha mambure nokuti havana kubata. Zvoda kuti kusabata kwakaatrakta kubatwa. Kureva kuti mukangobata muchabatika. So pane zvinhu zvisiri kubatika mulife iri divine setup yaMwari. Nokuti zvikangobatika iwe hauchabatika. Zvikangobatika uchadzoka kumba nedhongi. But ukasabata unodzoka kumba wakagara padhongi wava mamwe. Zvoda kuti kune imwe blessing neimwe favor inoita sekunge uchiri muproblem. Church needs with. Mukomana wandinofarira inini Joseph, dambudziko rakaita kuti aende muposition yake, akapomerwa mhosva namai Potifa, akaenda kuprison. Ari kuprison iri divine setup neplan yaMwari kuti agone kusvika paanofanirwa kusvika. Zvoda kuti unogona kumidza type yevamwe vanhu vasingakufarire kuti usvike panext level. There are times yekuti wakangofokasa nevanhu vanofanirwa kukuda nekukufarira, but Mwari unogona kuendesa type yevamwe vanhu vanouya against you kuti ugone kuenda pane imwe level. Nokuti Bhaibheri rangu rinoti when the enemy comes like a flood, the spirit of the Lord will raise the standard. Zvoda mamwe mastandards ane chekuita with the coming of the enemy. So ukashaya the enemy coming against you, the standards not shift. So your next level ine chekuita nekugamuchira an assignment yemumba menyu. Hausiri wakarasa madhongi but ngounofanirwa kumatsvaga. Ende ukamatsvaga ukamashayiwa zvako zvakaita. So tine zvinhu zvandiri kushaya muupenyu ende tisina matodai zvawanikwa nekuda kwokuti unenge usiri kuziva the plan of God. Kune zvinhu zvokuti ukangowana chete life yako yatokwara kusvika wazvishayiwa. So pane zviri kushayika muupenyu hwemunhu kuti zvikuendese pane a next level. Nekuti tine vanhu vakuti vashayiwa mabasa vakanamata Mwari vakasangana nedzimwe nyasha. Zvoda kuti pane zvinhu zvokuti zvikangowanikwa zvinhu zvakashamira zvakanaka. So I know some will relate with this. Une zvinhu zvawakashaya
une problem yawakaita encounter yakakuendesa pane chimwe chinano chawanga usingagone kusvika dai problem iye yakakusolveka kuna kuti pane mamwe matambudziko. Look at Daniel. Daniel favor yake yekutanga akandwa mugomba reshuka. Why? Nekuda kwekuti iye paanobuda vanga vachitaura against him ndo pavanopinda. So the lions became the real witness paincident yaDaniel. Nokuti hakuna munhu ari kumira achifanira Daniel. Vanhu vese they were against. So Daniel akabuda mugomba, mambo unotesta kuti ai right ndiani kana munhu ari mugomba reshuka. So there are times yekuti the trouble you are facing today ndoba kutangira next level yako. It is divine assignment. But the problem is unogona kuramba kutumika nokuti ausiona samadongi. Unogona kuramba kutumika nokuda kokuti by right mumba mimi mune varanda varimo vanogona kutayo dai vaenda kunotsvaka. So there are times yekuti Mwari akakurangarira unoita kuti urikushandiswa. Unoita sekunge iwe ndokamaka nokuti vamwe vana baba vakasara. Zvanongoti so tora muranda wako muende achizotane vakoma kana vadingindeni but mudharani zita raasarudzi wasaudzirwa assignment iyo iri so divine nokuti muprofita akatoudzwa I'm sending a man. Amen. So kana Mwari vati kuna Samuel I'm sending a man for you to anoint him. Mwari ndovati ndiri kutuma munhu padavenga pati munhu akatumwa nababa vake Kish physical father. Yet God is claiming that I am the one sending the man. So there are times when God wants to send you, somebody will send you. But I am sending a man to you. Yet someone wants to have in prayer, but I will do which means it's in a man who wachitadza kuona kutuma kwamwari kuwana tine vanhu vari kuramba kutumika nekudamba kuti havasi kuona the God part of the matter. Nokuti kana Mwari vati I'm sending a man toerenga tonzwa kuti aiwa Kish ndiye akati kuna so eda, which means Mwari atuma vanhu vakawanda but vanhu varamba kutumika vachiita waiting upon the Lord. Yeti paunotadza kutumwa nemunhu uri kutadza kutumika neMwari. So Kish was representing God. Here are kutuma Samuel. But between Kish and Samuel, there's a man without a name. In life, beware. Mwari unoshanda nevamwe vanhu vasina matitles. Unoshanda nevamwe vanhu vanogona kuona as servants. Vari kungotaura zviri ordinary. But murume paakaudzwa kuti atiende kumba handei tinoona profita ari muguta rino. Kureva kuti vakamira kutsvaka madhongi muarea marasikira dhongi. Vanga vakunotsvaka dhongi from the mouthpiece of God. Which means zvimwe zvinhu zvinotsvagwa nevanhu kunzvimbo dzavari kutsvaka ndiko kwazvinotsvagwa, but advance your level of search. Go and search the words. And unozvitsvaka mushoko. Nekuda kwekuti vashayiwa madhongi musango, but ndokwavataiwa kune kumwe kwaanotsvagwa pasina kurasikira. Hauna kushaya basa kuindustry, wakashaya basa munyika yemweya. Problem yako wakanotsvaka basa kuindustry, wakasiya basa rako kunyika yemweya. Nokuti kana kune dhimoni rakati uyu haasi kuzoshanda, kana ukatoenda pariri basa racho harishandike. Saka pane dambudziko rekuti vanhu vanoswera vachitsvaka madhongi mumasango nokuti ndokwavanarasikira dhongi. But pandinoziva kunowanikwa dhongi, the mouthpiece of the prophet. So dambudziko ratinaro dzimwe nguva tine vanhu varongeka zvekuti vari kuenda kunotsvagwa zvinhu pazvinofanirwa kunge zvichiwanikwa. And ikoko hazviko. Imagine vakaenda masango anofanira kuita 5 the donkeys were not there. But kuna akamupa advice kuti vakuru pamurutsvaga muphysical there is a man of God in the section. The man of God represents the mind of God, the voice of God. There is a prophet ande kumba baba vana kutuma vana munotsvaka madhongi kumba kwemunhu, vatuma vana munotsvaka madhongi musango. But vana vasvika palevel yokuziva kuti mamwe madhongi anosiyosanichakuziva masango hawanikwa ikoko kune kwaanowanikwa, which means advice yakapiwa nemuranda kuti ane munhu waMwari. Advice inenge yakauya leta, vaneta nekutsvaka. Tine vanhu vari kuneteswa, vari kuneta nokuti vari kutsvaga zvinhu natural realm. Vasiri kugona kuva neadvisor anovaudza kunotsvaka. Imagine dai vakatanga nekuenda kwaSamuel.
But pfungwa yao ndeyekuti kana arasika musango ari musango tine vanhu vakatanga kuita zvinhu nekutsvaga zvinhu muphysical realm yeti kune zvinhu zvavoko vakasiya muspiritual realm but iye kuti ndo zvavakaudzwa kunzi kana arasikira musango endai musango munotsvaga madhongi so madhongi akashayikwa ende ndokubva paita munhu ane advice. My God, I want people to mature in understanding the things of the kingdom. Pani nguva yekuti mukutumwa kwako maassignment yako mune vanhu 2 but unogona kushanda nemunhu 1 because you one father. Baba vakatuma so ndikishi. Baba so ndikishi ndo father wake. But nyaya yekuenda kwaSamuel haisiya father. So there are times that your father is your father. But you need also to hear advice from the people chosen by your father. Because Muranda huyu aishanda baba pao akasautwa na baba wake. So baba wako bani lango ya kuti mara na kukombolea kuna mtu wantu kwa baba wako wantu kwa futi akatendwa na baba wako. Muranda wepamba unashanda pamba ipa baba wako mkamuchira. Muranda akachaga basa baba ndo akamtora. Sasa tine nani wale ukama na baba wako walenyasha zakaiswa na mali. Kuti baba wako kutuma msango but shama ya baba Muranda wepamba peni. Ane message no kushita kutasama. Wale wakutini wanu wafano much when the things of the kingdom. It's true, yes, one father, but you must also have an advisor. No what advisor, it belongs to the same family. I need to go deeper. Father, now know wako. But when you know waka acceptor, that you must know when wakatenda kufuna wako. Ndio kuti mwali anogona kushanda nevanhu iwao. Ndio mwali akaisanyasha baba wako. Zikuti wakuti kuti notsvaga madhongi. But mwali ndokubvaisa advice kune akachagwa na baba wako kuti akupe advice yekuenda futi kuna Samuel. Zvoreva kuti the kingdom of God, the God of God. Vanhu vanofanira kuunderstand kuti Moses akaberekwa namai vake vakamisa murwizi. But ndobva anhongwa nemunhu asira mai vake akakonzera kuti Moses asurvive nokuti kwaiva nedescendants kuti abereka mwana mukomana gashi saka amai vakabereka chinofa but ndobva chanhongwa nemunhu anoraramisa which means akakubereka akagona but waberekwa kurarama kwako kune chekuita nemunhu asina kukubereka anouya kuzokunhonga murwiziko kuratidza kuti it was divine nyangwe akanhongwa Moses akayama mukaka wamai vake chaiwo kuratidza there was a link yakaitwa naMwari kuti nyangwe akanhonga neumwe munhu anwe mukaka wese anoramba chimwe mukaka wamai vake which means Mwari une dzimwe nyasha dzaanoisa zvisiri kuwanikwa muna baba vako chete but kune akatendwa futi nababa ari mulaini yekutumwa kwako kubva kwaSamuel zvinoti madhonga akashayikwa but ane advice yaakapiwa musango remember kuti musango akusikumba but uadvice nemunhu wekumba aakusango why nekuda kwokuti muranda haagona kutaura kana baba vachitaura but muranda anoona access yekutaura kana baba vasisipo zvoreva kuti kana baba varipo baba ngavataure but kana baba vasipo kune the mouthpiece of the father wandagona kufamba naye zvorati muranda ane mashoko aari kutaura akanaka. There is a man of God zvakanakira kutamba nevanhu vanoda Mwari vasingabvume defeats vanoziva kuti Mwari wedu une nharo masango anogona kuti nyima madhongi but Mwari haatinyimi ende haatadzi kutudza kune madhongi. I love the statement of Mwari wezvinharo wanyekuda kwokuti sango rinogona kutishayisa dhongi tikashaya but munhu waMwari akutaura pamusoro pemadhongi akatayiwa madhongi awanikwa kudhara kuti kuna Mwari zvaunoda zvakatowanikwa but kumasango hakuna but kuna Mwari zviriko pavakaenda kuna Samuel haana kutsvaka akati madhongi akatowanikwa. So chatinoda kuna Mwari chinowanikwa chirimo problem ndeyekuti tiri kumasango. Sango rinokawaneta avakaneta vakashaya sango rarisina vaneta nekuapa but kune kwakaendwa so muranda akapa advice let's go to the city. There is a man of God, an honorable man of God. Muguta muno mune munhu waMwari arimo. So vakaenda kwavari kuenda ndomaverenga verse 15. Bible rati vachienda Mwari anga akatotaura kare kuti mangwana ndine munhu wari kutuma pano. Mangwana pane munhu achauya pano. Zvinoti kushayikwa kwaitwa madhongi musango zvine chekuita naMwari. Tine vanhu vari kushaya zvinhu nekuda kwokuti Mwari ari kuvada. Tine vanhu vari kushaya zvinhu kuti Mwari ane chaada kuita navo. So iye ari kuva vanodenda wana chinhu chachiwani nekuda kwokuti iwewe wacho pane kwauri kudiwa. So vakomana vashayiwa
madhongi musango ndokubva vabva musango vakaenda muguta. Chavari kuda kuguta chii? The voice of God. Kuti Mwari vanoti kudii. Hanzi hange munhu waMwari. He will tell us which way to take. Ndiye achatudza nzira yekufamba nayo. Vachingosvika Mwari ndokuvavazevezera zvakare munzeve yaSamuel kuti this is the man. This is the man. Vanhu havari tu, but Mwari ari kuudza Samuel kuti this is the man. Kureva kuti pane kwauri kudiwa kana mukaenda muri 15. Mwari anokusarudza so. Kuti aiwa this is the man. This is the man. Haana kuenda ega, vakaenda vari tu. But Mwari vakaudza muprofita kuti munhu wandaitaura nezvake ndiye asvika. Kureva kuti pane kwatofanirwa kusvika. Kwatakamirirwa nezodzo nenyasha. But dambudziko ratinaro nderekuti tatoramba kutumika izvi kumba. Kumba kwakafanana nekuchechi. Kuti unotokutsvaga kuti Mwari ndiitire. Gamba Mwari havasi kuchiita through prayer. Tiri kubatika through assignment. Kutumika. Saving. Inotoda munhu ari mature to understand. Why? Nokuti vanasaba baba John the Baptist Zakaria. Baba unoti panguva yekuti vasave. Paauta yakwana akura akwegura asina mwana kushayiwa mwana akuna kumudzivisa to be a priest anoramba achita maduties. Baba unoti achipa chipiriso chake wall of the holies. Angel Gabriel wakaapira on the right side of the altar. Ndobva ati Zakaria munamato wako want to be cleansed. He was not praying, he was saving, which means akaita maprayers kudhara, but saving which akava chinhu chakapusha the prayer patroni yaJehovha. He was burning incense. Ndinozikamira right side ikati Mwari vanzwa munamato wako. But answer yakauya mutime yesaving, not yepraying. Mutime yekuita juice. Never put we pray, but chinodena answer to come is what we do. Matthew 6 verse 6. Kana makunyengetera pinda pakwana mubvareto Mwari anoona zvamunoita uchakuropafadzai. We mean the blessing is connected to action. Mwari anoona zvamunoita uchakuropafadzai. So Samuel apiwa atuma audzwa kuti pana ari kutouya wandinoda kuti uzodze. So vanhu havari kuuya kuzodzo, vari kuuya kuzotsvaka nyaya dziri kuvanetsa. Gamba kuna Mwari kune nyaya yakakunakira, but iwe une nyaya yekukunetsa. Saka there are times tiri kutoziva vanhu chechi vanoenda kuti pane zviri kunetsa. Havasi kuuya nokuti vari kuda men of God, vari kuda zodzo, vari kuda anything else. Vari kungoda kuti vabatsirwe nokuti vane nyaya yekunetsa. The donkeys are missing. Madzimambo pamazuva aya vaisafamba nemotokari, vaifamba nemadhongi. So chatanga kushaika mulife yaSaul chiri kuprofita kuti ndo chaachagarira for a long time. Madhongi ndo aigarwa mambo, aitasha dhongi. Paaifamba aifamba ari pabhiza. Zvoreva kuti kana uyu achazodzwa kuzova mambo, achagara pabhiza. Chatanga kuitika pari kushayikwa chekugarira. Nokuti dhongi ndo raachagarira. Saka chiri missing kumba kwavo chiprofita chakuti musha wenyu wakabviswa ushe. Nokuti pamunofanirwa kugara pakabviswa. But you understand that dog is connected to the king. I don't want that dog is so much about it. So there are times you should be missing all for one child. She don't go profit of Mazimano wano gara patongi. Chashaika kumbaba oshi tongi. Nakuda kuti Mwari anoda kumiita mambo. Saka kuti problem yanga iri ufini kwana so isheka wedongi. Chaito wachiprofita chekuti ndo zvinhu zvavachadominata for a long time. Kugara pamusoro pedongi ipicture kuti waane dominion upon the donkey. Which means zviri kumissing life yemunhu nhasi. Chitori the opposite but prophetic. Kundocha ucharanga uchibata for a long time. Kushaika uita mari nhasi life mako. Chiprofita chekuti uchaita mari sikaiti. Agora ndinofikira papa. Nobody kana mambo achigara padongi. Zviri yawo yakarasa madongi. Bataka zodzo vakagara padongi. Saka kuti zodzo rinokupa simba rechikuri. Nekugara pamusoro pezvinhu zvawenza ugone kugara pamusoro pazvo. Zodzo kana rauya pamusoro peupenyu hwako. Mari yainoita strike mulife mako. Uchaita mari zhinji. Amen. So dongi kushaikwa. But madongi kana akawanikwa. Pachasarudzwa the best donkey. Madzimambo asina kugara pamaordinary donkeys. Vaichatura dongi kwavo rine utano rakasimba nekuti mambo agare. Which means dongi rikushaika kumba kwavo riri ordinary. But dongi raachagarira for a long time as ordinary donkey. So zviri missing life
chikadaro chiri chiprofita chezvinhu zvauchawana for a long time kana waziva kuenda kuimba yaMwari. Kana wagona kuuya una Mwari uchaona kuti pawaishorwa straight type yemunhu inofanirwa kuremekedzwa zvakanyanya. Chiri missing ndechekuti uri kuswera uri mumasango. Madhongi akashayikwa, but mukomana paakaenda kumba Samuel akazodzwa akava mambo akagara padhongi. Zvoreva kuti iwewe une grace dzekugarira madhongi, but unoberekwa mufamily ine problem yekurasa madhongi. Une grace dzekuti uchagara padhongi for a long time, but panotangira nyaya kurati wakaipa unonyataka zvaunofanirwa kunge chidomini uchiwane domini pamusoro pazvo. Ukationa une nhamo sire kushayiwa mari, une nyasha dzekuibata, sei Satani akakubatira kumari akasiya zvimwe zvese, kuda kuti wakaipa anoataka chaanoziva kuti ndo area yako. Haatangi zvemadhongi kana usiri mambo. Ukaona achingobata nyaya dzemadhongi ari kutoprofita kuti muri shasha dzofanira kuti dzichigara pamadhongi. Komana Moses akaberekwa muslavery, vanhu vachitambura muEgypt. Yet he was a deliverer. Unobuditsa vanhu out of Egypt. So he was born in poverty, but he was a deliverer. Unobuditsa vanhu mupoverty. And the grace number one, anataka abuditsa vanhu chete munhamo. Even vari muEgypt, family yavo yakabuda pakuva maslaves, vakava vanhu vaitopiwa salary. Bible rinoti mai vake vaitambira mari yekuyamwisa Moses. Yeti chavabereka chinofanirwa kufa, pano chaakubhadhara. Kuda kuti unourayirwa zvinobhadhara, unourayirwa zvinobhadhara. Panourayirwa vanakomana muEgypt, mufaro waitoziva kuti handiri kuuraya chaumwana, vachibereka vanoita mari nacho. Nokuti mai vaMozisi vakatanga kubata salary vari a slave muEgypt. Vaikonzi ukayamwisa mwana tinokubhadharai. Zvino kuti pari kunzi urayai vana, so there are times when you attack in life, Marco. Chiprofita chekuti pane zvikuru zvakarongwa naMwari. Come on, my Jesus. Saka naaprofita unonyuma. That's why Faro akati urayai vana vakomana. Why not girls? Urayai vana vakomana. Kwani waitonyuma kuti through varume vakomana vanhu vachabuda muno. Saka ndoti munhu urayai vakomana chete. Kune zvaanganyuma muspirit. Waibuchai wachiprofita chaKristu. Nokuti mukadzi vamusikana unomirira church. So the devil is not worried about church. He's worried about the church that brings Christ. Nokuti when Christ is missing in the church. So the devil is not worried about church attendance and everything else. I would wakomana urayai vasikana ngavararame. In other words, musikana mukadzi, that's the church. Jesu ndiye murume wechurch. So zvinonzi ndaangode machechi azare, but zvaKristu ngaafe. Ndavataure zvaKristu asingararame. Toda kuuraya zvaKristu tinosiya machechi. Saka unokuona kwamachechi asiyana. Kushayikwa kwaKristu ndoyatonyanya. Nokuti Kristu asi kuzikanwa, idzo chechi dziriko. Waifaro wakadzoka back to that spirit. Nekuti vakomana ngavafe, asi vasikana ngavararame. So Moses was born in poverty, slavery. And it was an answer to the whole generation. But akatanga nekunza answer ku family yekwavo. Nekuda kwekuti mai vake vakatanga kubhadharwa. Vakatanga kupiwa mari. So there are times when you look pamachallenges yako, oti Mwari vandirasa, Mwari havasi kundiona, Mwari havasi kudini. Uri kumhuri yakarasa madhongi. Yekuti problem yenyu mune blame spirit. Dambudziko riri mufamily pane kuti mutsvake Mwari, munotanga kunongedzerana. Uyu ndiyakakonzera ndiyazodai. This is the time yekuti Mwari use me to make a difference. Take me to a new level. From a donkey seeker to a king. The same papa munhu anokutenderera mumasango, ndiye munhu achatenderera papalace. Ndakamambo ndakagara papalace. Ndakamboita mbiri yekufamba mumasango ndichitsvaka madhongi. But ndakaita mbiri yekutsvakirwa dhongi nekuti ndigare. Nokuti kana munhu ava mambo haatsvake dhongi, kune vane assignment yekutsvaka madhongi akanaka ekuuya kuzoti mambo wagone kumashandisa. Kunoti zvauri kutsvaga nhasi zvinhu zvaunenge kufanira uchitsvagirwa kana waenda muright position youpenyu hwako. So wakatuma na baba wake ashayiwa madhongi ndokubva apiwa advice nemuranda wekumba kwawo. Kwete muranda wese, muranda wekumba kwawo. It's good kupiwa advice, but chaka track record yemunhu ari kubva nekupi, pfungwa yake ndei, plan yake ndei. Why? Because kune vamwe vanokupa advice ingoti kana ashayikwa dzokai kumba kugara ndezvake. But unofanira kuti akava muranda airespecta the mind of God, the voice of God. Dambudziko nderekuti watamba nevanhu vasingataure pamusoro peshoko raMwari. Watamba nevanhu vasingakunongedzeri kuna Kristu. Watamba nevanhu vanongoti kana zvaramba.
tabuda vanhu vane nharo kuti kana masango anini madhongi handisizoresigna kuti musango hauna dhongi but ndoda kunzwa kuti Mwari anoti kudii nekuda kwemadhongi. Nyika iri kunzi yakaoma ikonomi ina kubira mushe zvinhu hazvifambi zvakanaka but ndausa kuti Mwari unoti kudii nekuda kwedestiny yako zvakuti vanhu havanifanira zvinzwa but iye akatiendera pamuchingo. Ndoda kunzwa kuti iye anotiwo kudii pamusoro pelechi yako. So mukomana wakafamba nemunhu ane good advice ine chekuita ne the mind of the prophet. Nhamo yedu ndiyokufira mumasango tichitsvaka. I know zvakanaka to work hard, but it's also good to time you get work hard, pray and seek the wisdom of the mind of God. Why? Because pamwe pacho unoshingirira uri wrong area. Pamwe pacho unofira mumasango uchinotsvaka madhongi. Unofanira kumbosiyana nemasango umbotsvaka the mind and the voice of God. Why? Nokuti wakatomirirwa Mwari vakataura naSamuel, there is a man coming. I want you to anoint him. But kuya pamuno Samuel so haana kuronga jeni. Vakuba kwazi nakuenda pandokudiwa na Mwari. No. Mwari vakakudana, Mwari vakakushedza. There is a path yauneta pass through. Yauneta sekunda usitomudhilana Mwari udhilane vanhu. Kuti baba vako ndovari kukutuma inotsvaka madhongi from your own family. Wa musango anokupa advice kuenda kwati Saul is a servant. So Mwari unogona kuisa vanhu life mako for your next level. Problem yako ya too spiritual. And urutadza kurecognize zvinhu zviri muphysical dimension refu zvatumwa naMwari kuti ashaitwe new level. Level yekubva kunotsvaka madhongi kuti ave king ine chekuita naservant. A servant. So the next level ine chekuita kuti iva munhu anogona kupiwa advice nevamwe. Iva munhu anogona kunzwawo kutaura kwevamwe. Despite my titles and rank, there are times even an ordinary person can be used by God. Amen. Imagine a servant. Ndiye ane message yekuti hande kubva kwaSaul kwaSamuel and vachika varobva kuti ndiye munhu andakatuma. But a servant was a stepping stone a new level yemwana kune imwe munhu anzwa message. Saka tine vanhu vanouya muupenyu hwedu Mwari achiziva kuti ndo vachataura message ichaita kuti uende pane imwe level. Tine vanhu vanouya mulife mako vasina any other title but vangonzi a servant, an ordinary person anongokudza kuti patapa zvashaipa but handeipa kona handeitononzwa kuti Mwari unoti kudii ndokubva vari murwendo. It's a long story. Vakuti vakabvunza kuti tinoenda nei to see the man of God. Havasi kubhadhariswa, havasi kuchajwa. Vanoda kuisa honor value but divine advice yaprophets. Tinoenda nei kumunhu waMwari, tine chii chatinacho. Ndokubva vatarisa mhomwe dzaone zvimwe zvese zvichidamonana ndokubva vati pane makoinzi mashoma asara. Hatiri kuenda pamberi pemunhu waMwari takangodaro tine request. Ndoda kuti uone kuti vanhu vanogona vanhu vari machuwa vanobhalansisa request nekuappreciate wavari kunorequesta wavari kunobvunza. Sometimes people they lack maturity to understand. Mwari habhadharwi. We don't pay God. But that mind yekuti I honor him with substance. Yaiva mind yanga iri muna soul. Haana kungoti vanotudza because munhu waMwari akamuda nezvezvo. Akati we need to carry something in his presence. Nekuti tinosvika tichimupa as an offering, as an honor. Pachinhu chaanzi naMwari ataure nesu. Kuti havasi kuenda kunobhadhara, havana kuchajwa, but vane mind inoappreciate. An appreciating mind, imaindi munhu ari machuwa. Havana kuti kana atiudza tozomupa. Vari kuti yekungopinda mupresence yake, we need to appreciate. Tine zvakuda kutenda. Why? Nekuda kwokuti kana akadanwa naMwari kuti ataure muupenyu hwedu, we honor that. Kuti vari kuhonor the prophet, not the prophecy. There are people who are designed to honor after prophecy. And there are mature people who honor the prophet. Honoring the prophet and honoring the prophets, not dimensions two akasiyana. Anoita honor the prophets. Munhu ari zvamataura nazvinzwa aiwa ndizvo ndaakutenda. But munhu anouya neseed to the prophet, he is honoring the office. He is appreciating God for sending men in their own town. We are living in a time yekuti vazhinji vedu we honor the prophets. The prophets. We honor the prophecy. Zvaachataura. Than iye kuti Mwari vakamusarudza kuti ave the voice to us. Saul was a different person. He was so mature. To an extent yekuti ari kuti hatingangoendi. Akadanwa anoprofita kana achatiudza. But isati taudzwa, we need to appreciate him. Why? Because izvozvo zvinodenda Mwari. Why? Because you are not honoring men.
When you are honoring the prophet, you are honoring the voice of God in man. Which means when we are a seed to God, not seed to the gift. Kuprofita, but you want to sound to become a vessel. Those are always honor. Vachishika wandovaisa kuti that voice munzere dzemurando this is the man. Akuti this is the man. Munhu ari tired nekutsvaka madhokodheya. There are people who are tired. They just need a voice from the prophet, a word from the prophet. You are tired. And you don't believe in James open chisaita waneta kuchaka mari waneta kuchaka wana. You are tired. But I've come to tell you this. What can they tap down? There is good news. Amen. There is another level that God wants to shift. Oh, yes. Pane level where you want to simuza kumuna connect. Kumuna assist now. Open such a little something. Why you want to masango I stubborn? Ana tongirako. Hey. Masango trust them to no one at all. Amuna. And that is where I'm worship. I'm sorry, masango awakaenda. All of them, ukalenga there are 5. There are 5. 5 masango awakapinda. The last awakaenda is the land of soup. Iko ndoko wakashaka tayo. That family tiende kuno mungu omwana. I need to read. Titi ndo masango awakafamba. So they passed through the mountain of Ephraim and Shalisha. They could not find them. Then they passed through the land of Shalim. They did not find them. They came to the land of the Benjamites, number 4. They did not find them. These guys are coming from, they are from the tribe of Benjamin. So somebody called Benjamin, the Benjamites, somebody called Benjamin, they power. Tinana ndozo zitakwenda mnashi. Hakuna kama kusimuka. But wanda kutsabita zvinhu dzimwe kwaone zvekudi. Unoika nhoroondo iwewe kuti asiku wako wafasina chinhu. But itafunga kuti pasiku wangu anditungamirira. Tinoda vanhu vanosecha masango. Achivakasa kuti mhere kwedu but hamuna tongo. Hamuna driver motikari musango rekwedu. Sango rekwedu hakuna ane degree. Mhere kwedu vanodzorwa vakarohwa. But ivo ndomusango maruna vachitenderera. Then when you sang, back end of this, and you sang about Benjamin in the land of the Benjamites, they did not find them. Usajidre utinye secha kwa unoka. Usandile kuporofika wewe unokuziona. Jana kagara imayo kuchira kuloga. Bradi masango ema benji. Ahana. Sango ema benji. Alina. Ukashamba masango tunazwisise. But unaendelea kwa benji lacho halina futi. So akashaiwa kwa benji the 4th one. Ku land of Zuf. Over us on the morning, no. 5 to me, they just talk about the common sense of man, the intelligence of man, the ability of man. On only 5 common sense. When I say I don't sometimes, but you won't be satisfied. As long as I have those 5 things, common sense, I'm not doing that. My intelligence, I'm never yako. What I'm going to do, why you need the voice of the prophet? Oh, yeah. In the land of Zuf, the 5th place. Nobody we are wasting time. Thank God, you are very by level number 5, which is the number of grace. You know where to go. Kana wangu grace, aulamu chuko tenderera. But number 4, but number 5, the number of grace. Are you about time? You must have a dimension. The grace of God will push you to the right place. So we are now tired. We are now tired. So now we are net our dini wa maji. Wabuna sona mta tabutsaya but tabuda the voice of God. Na Mungu ana morongeka na musama na mutsaya kuita matrix but tongirako iwe mtongirako chimcho unoshira kwana cho mupe. But kuna akachibika. Ina matongani sikanzwa ekuti vanhu vanotenderera 5 places hakuna amboenda kupi matongani sei matonga ashaika zvekudaro inyaya yekuti vanhu wana dongiri unodzokera kumba. Joseph pane paano tinomwe musungwa kana wabuda taurira mambo nokuti ndiri muno ndisina mhosva. Dai musungwa akabuda akanotaura namambo, Joseph waigona kuitwa free but useless because waigodzokera kumba kwavo. Bible rangu rinoti
After 2 years, Muranda akangana. After 2 years, mambo varota. Mambo vale dream yao. Varusha interpret. No one there is a man. Kureva kuti ukabuda mambo asina kurota wite mambo. Nokuti chiroto chomumambo chinotoda mamwe madzimambo kukonekitana newe. So dambudziko rake nderekuti aida kungoburitswa muproblem. Gamba kukanganurikwa kwaitova divine. Nokuti ukangorangarirwa chete mambo asati arota wakuwata. Tine vanhu vakadiwa zvokuti pavakapembera kuti ndadiwa vanozoti vabviswa pane vanhu vaifanira kuzonyatsovada. Beware kuti sometimes the devil akuataki nekushayikwa kwezvinhu. Anokuataka nekuwanikwa kwazvo. Imagine dai vakomana vakawanda madhongi musango vaenderei vasamere. So there are times yekuti your attack iripa kuti wakarangarirwa wrong person pa wrong time. Patinoti dai mwari amutsa vanhu vanondirangarira, patinoda kuendwa dhipa amutsa vanhu vanondirangarira panguva chaiyo. Nekuda kwekuti when you miss the right time unobuda mambo asina kurota. Ende handitomudzwa nezvako, vanozwa kuti hana mosha akakudaidza. Vachinoita kuti mambo vachizomuda ichinyanya kuti pane zvaari kuda kuti usolve zvaunonzi unogona. Saka usafanire kubuda mujeri usina ari kurota panze. Ukabuda mujeri pasina chimwe chiroto chepanze unodzokera kumba kwenyu ukanova just a guy. I'm only free and useless. Pane kurangarirwa kuri dangerous. Pane kudiwa kuri led by the devil. Usangofanira kudiwa. Fanira kudiwa nenguva kwayo nevanhu kwavo vakatumwa naMwari. Nekuda kwekuti unogona kuwana madhongo kudzokera kumba. Mofa mune madhongo enyu pasina ishi abuda mufamily kwenyu. So panoti Mwari mutsai vanhu vanondirangarira. Ngavamutswe vanhu kwavo vanouya nenguva kwavo right purpose. Kune munhu anokurangarira but ane wrong purpose. I remember tifereka rimwe bhuku ravakabhutire nhororoneso. But he was praying while to America. And people came. But we want you to work with us. When he prayed, wait upon me. That's why despite divine help us. The devil will attack a shortage. I don't supply my problems, but I will my problems. I know people even make very than us. When I people are not certain, I can't even go. What kind of pastor is not the hidden agenda? No wonder far of Egypt, but I do my God for no man. And that's not to be my opinion. I do my own trained midwives. Whoever puts in the Putaka train of Pukatsira, but I can't say what Puraina. So I tell you, Puraya and Tamani Pukatsiros of Puraya. What else do no Raya? So I never said no to read an apatak. Why don't we can also look up on the river side? When you roll up Tara, you roll up Taff. Why don't you all see to my papa say Puraya and why papa said Barabis? Pane paucha fanira kushaika kwebadroom. Pane kufanira kuawana. Why boss ukawana report assignment pane pamudiwa. 1 Samuel chapter 9 verse 15. I will send the men tomorrow. Anoint you. I will send the men. Anosend waseiko mwari ndo wanokonzera kushaika kwawo. Why? One madonga asikushaika vitu normal. Masango 5 madonga mziwa. Kurati mungai vabvisa madonga musango. Vabvisa. Hakuna kwaanowanikwa. Why ndoda kuti pane kwaunodiwa mwari vaita favor. So pane kuti mwari vakapita favor. Pane zvinoshaika. And hakuna munhu anogona kubatsira kuratidza zviri pamusvika watsvaga the voice of God. Kune favor kuti mwari akada kukuitira pane chinoita missing. Iwe upinda prayer kudai madonga akawanika munhu wawari namatiri pane zvikunetsa dai zvaita pane imwe problem yekuti ikangosolvwa chete watone problem iri too much. So tinogona zvimwe zvinhu zvaunotozorealiza wakura kuti asi mwari akakutira nyasha dai zvinhu zvakafamba nenzira iyi dai zvisina kuzoya kunzira uku. Pane vanhu vanotoignore today. Wotsama kuti mwari ndeonefika connection yangu. Wozoona after 2 years nyaya dzemunedza buda wotasi mwari makaita nyasha.
Why? Because my dog is a let the wrong way. Sinema no zona utaswali maizo zamamshisa. Ini banati chairman team connect me to this man. Ini many maimuziwa wake nipita kasi. Why you dress with singa oni? So walisha wakaita kutoa mtrefe. Muni ano kuidibo. You try by all means little zonga ite. Kana tubalewe za mchanga hawaniwe. Anta na utiza iwe. Kese kwa unu mchanga. Unutuzoni zuranga ipo kwa mawuya hapa. Ukadzoka after 1 hour tozota akudzoka futhi pakati ababuda futhi unothe ngorutizwa so ndogorunisa but I'm trying, I want to connect to this grace, to this anointing, yet you are seeing the grace and the anointing but God is no longer there. Kune makonections atinogona kuchenera kune zvatinogona kukasira kudai mwari mandirakarira. One day you celebrate the missing donkeys. One day you celebrate the missing donkeys. Rimwe goro uchapembera kushayikwa kwawo kwete kuwanikwa kwawo. Rimwe goro uchapembera kuoma kwazvo kwete kunaka kwazvo. Nokuti Baba rangu rinoti in all things work out together for good to those that love the Lord. There will come a time when you will celebrate a problem. Why? Because that problem ndo yakainitiate the favor you have today. Pari pa uchafanira problem iyoyo nekuda kuti kune kwayakakushitsa kwaungosingashike dai usina kuita problem iyoyo. I don't know whom I'm talking to. So the challenge is that now. You have prayed, you have fasted, you've done everything. So that's why God is quiet. He's not answering you. Why? Nekuda kuti kumwe kunyarara pamwana ndo answer yangu ifana kuwa. Kunyarara pawaita wanti wa favor. Why? Nekuti dongiri kawani kwa mtu wangu. Uchapinda mprayer wotenda mwari nekuda kubadongi. Kune muruma akakandwa mugwara Elisha. Akaguma mabonzo akamuka. Aenda kundovigwa proper burial. He was not buried, he was thrown. He was thrown into Elisha's grave. Kureva kuti proper burial ine respect akainyimwa. Bachakaita kuti amuke kukandwa. Usapali pa unobatwa mushe zvokuti aumuke futhi. Nepa unokandwa zvokuti unotenda kuti mama akatikanda kumana vakandibatsira. One day you will testify. Kuti vanhu vakandimaka vakagona ende vakaziva zvavanga vachiita. Why nokuda kuti pasina type vanhu vanokanda vanhu. Vandimuka. Just imagine murume akapiwa nguva yekupa testimony muchechi. Anokukura achiti kudii kuti akumwe kungokandwa kuri bomba. Baba noti pavakaona hodo yeMoab ichiuya vakakanda murume uyu muguva rakashamara Elisha. Kuti kuuya kwehodo inozouraya. But ndiye one murume anokukura kuti dai hodo isina kuuya isina kumuka. Kune dzimwe hodo dzinomutara. Hodo inouraya kune type inomuka nehodo iyoyo. So there are times that the problem is even today. Ukaona sehemu you can see God in it. Mune seva imo hodo ipo. Na vaMoab vakasauya unovigwa zvakanaka. Wachakapa nokukukanda vakaona vaMoab hondo ichiuya. So kune ma-problems ekuti akangouya wasimuka. So your next level ingangodaro ine chekuita neproblem yawinayo today. Iwo pfungwa yako ndeyekuti my next level kana dambudziko rapera mwari vachandiitira zvakati gava dambudziko kuya kwaraita. One day you celebrate the missing donkeys. One day you be happy kuti wabereka vanodhara vasadonki. Why? Because in society, when I'm going to go to the Darapa, I'm going to go to the Darapa, I buy a Kamaka, let's have that chief, I got Fachi Roja, I got Samuel Roja. So, I want to come on my letter to look at my Dana has not broken. Was at that time, Saputi, she won't know get zero, and we're going to play my papa, but never get all shit. But you see what the pain problem. You're chatting up about a room of myths in your services. One day you celebrate the missing donkeys. By the rejection, it is prophetic. You know, only the name of selection. Bible not the Samson achienda kutimna. Achipelekezi wanawabereka ngine msana wanda wandada kwa Filistia. Achimfura mu mavaini azepatimna. Bible not a lion came and roared against him. Vachifamba vari 3 shumba ndomba yasaudza wokujoera. Neti munyorani ndapotsa because Bible not a lion roared against him, yet there were 3. I found out it roared against them.
Zvaita kuti munyori ari spiritual to level yekuti anoziva kuti shumba ine basa nevanwe vesaka, ine basa nemunhu ane destiny, ine basa nemunhu ari paassignment. It wrought against him. Shumba kana yawe ino yozokuita. But Bible wrote he teared the lion into two. Mumusa kudarika nepo akaona mushumba mune uchi. Shumba inouya kuzokudya, iyi yakauya kuzomudyisa. Why? Nokuti uchi hwaakaona akauwana uri mukati wemishumba. Zvoreva kuti mumwe anoda kugadzira neplatform yeuchi hwako, but panouya problem. Inoita sekunge ida kudya iwewe. Gamba inoti tuzodyawo kana wakudarika murosi. One day you celebrate the lion that roared against you. One day you celebrate that lion yakagoneka joira against you. Why? Nekuda kuti yakacreate chimwe chinhu platform yakatinakira muupenyu. Ndopaanazwana rimwedimikira rekuti out of the lion came something sweet. Mukati meshumba inochowa makabuda chinhu chakanaka. People of God hear me very well. Your next level ingamuda iri connected then the problem you are facing today. One day you will celebrate the missing donkeys. As you celebrate it now, you will celebrate it sometime. When you honor the outcome, the faith of God, you just ask Marima Kanaka. Namuri, Mangamuri Momaide, kuti tigone kushika apa. Paneta ndizogara pamusoro pedongi. Mambo anogara padongi. Munhu akava mambo okutanga kwaIsraeri, kumba kwavo kwakashayikwa madongi. Noti wakaipa anowanzoataka. Area yamune strength nayo. Area inonzi yenyu. Ona musina maristere. Itaipe kuti munofanira kunge mune nyasha dzekubata maristere. Ataki yake padongi inotaridza kuti ari kubvisa paunofanira kunge makagarira. I want us to pray. Ndofunga wandinzwa kudikana. That one day you celebrate the missing donkeys. Uchafara kuti zvakaita musho kuti mashayiwa. One day you celebrate the rejection. Nekuda kwokuti uchapindira kuti munhu aidaitini rakatigamuchira ndakapinda muzvinhu zvavo ndisina kusvika mupfungwa yenyu. One day you celebrate those who rejected you. One day you will be happy, you will testify. Dzimwe hondo dzakauya against your life. Why? Nekuti kune kwawakasvitswa. Someone wrote tomorrow I'll send a man for you to anoint. Your anointing is connected to the problem. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Majita Baba, let this prophetic message. And I know you are looking at someone another level. Who Baba type you know chat this for my dog. Then Baba type you know cara pansor pe dog. Oh yes. Who Baba wana hiche twa. Then Baba you are kuzwa. Oh yes. Mwalimu katende ka wakarurama. Even not when the enemy comes like a flood. The Spirit of the Lord will raise the standards. Oh, yes. I speak new level. I prophesy new level. I prophesy new level. Mupenyo munaruchaka. Bali ni nyasha tadita mama. Munatudaya ni masango. Basanga kuzonza kuchinja upenyo wake. It is the anointing that breaks every yoke of bondage. And it is the anointing the grace of God. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you people. God bless you. We'll take the marriage over to you, Apostle. And come to you. Amen. Jesus. Let's just begin to thank God for this wonderful word. Let's just begin to pray wherever we are. Just begin to pray for this wonderful word. Oh, this wonderful way. Don't take that missing dog be found in the right time. In the name of Jesus Christ. We come with this.
they encounter this place. Yes, Lord. Thank you, Jesus. The Lord is good. Amen. Wow, what a powerful word. Oh, yes. What a powerful word. You know, so it pains what next level. Amen. I know God has spoken my water. Shukran Sika. Oh, yes. I know the favor of God has come upon your life. Amen. Don't tell them I'm going to Sika Pan. You know, it was a revelation after revelation. One thing I know, Paulo comes revelation. Revelation carries your elevation. Uno elevate come revelation number one. So thank God for this revelation. I just want to pray for you. Remember tomorrow again 2 p.m. we are continuing with the revival. Yes. But I want to pray for you right now. I don't know what you desire from God. I don't know whichever kunamna. Chauruguna machira kunamna. But not to release from solo open one. We serve a God of miracles. We serve a God of testimonies. Can I my God will heal you? Can I find a pain in my ear right now? Can I win a spirit? Demon that I can the grace and the power of God is coming upon your life. I don't see the God of the impossible. Wherever you are, just touch the screen right now. In the name of Jesus Christ. Right now, God is a symbol of power. God is a symbol of deliverance. Vakasumba gavareket. Check it. Right now, loose your hold. Loose your hold. Every cancer, go in the name of Jesus. Every abnormal bleeding, I stop it right now. Every high blood pressure, I stop it now. In the name of Jesus Christ. My blood pressure, my God, asthma, sugar, diabetes, go in the name of Jesus. Go in the name of Jesus. I release the healing power of God. In the count of 5, you are healed. 1, 2, 3, 4, 5. Be healed in the name of Jesus. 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 Where's our contract? Release a nyasha pa contract yon. Where's our visa and release a nyasha the visa yon. Receive that visa in the name of Jesus. Receive that visa in the name of Jesus. Receive that visa in the name of Jesus. Nakamira pano ni no line amwemi kan. No line amwema limitation. Nine paras when it's a Jesus. The line amwema delays. Nine paras when it's a Jesus. August uno yama fufu uno. Wanenge bachiwa mandira. Wanenge bachideketera. Wanenge bachimata mishonga. Wanenge bachiwa makuma. Mepo tijisumuka. Yoku namatira pa next level for revival. Mepo patisha sumuka. Iwe never na wako chengetezo. Iwe never yako chengetezo. Yes, sita Jesu Nazareta. Paucha driver moto gari yako. Pese pamoja pa black spotter. Ya sasa ropa Jesu ipapo. In the mighty name of Jesus. Shabano kurongera aisiano tirangana isenyu. Asishita kona. Whatever zikurongo wa msoro pako shakaipa. Nekuka pe revival ino. Ziliku zoramba nesta Jesu. Ziliku zoramba nesta Jesu. Wanama konga wachengetwe. Muri yako gaichengetwe. Yes, sita Jesu Nazareth. Yesterday night wa msoro pe muruma no zipatinias. Wakanga lili ofu achikara mjericho. The Bible says
Bartimaeus, which means the son of Timaeus. Son of Timaeus. Atina Starakem Bible. I know Timaeus. But there are people who are watching me right now. There is a spirit that has reduced you to nothing. And I want to pray that may God give you a name. Amen. May God give you a name. Amen. May God give you a name. Even people begin to associate with you. In the mighty name of Jesus. May the mess of God come upon your life and may God give you a name. In business, I prophesy a name. In ministry, I prophesy a name. In every area of your profession, I declare, may God make you a brand. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let there be a turnaround that comes upon your life. In Jesus' name. But in years, in this life, Rama come forth on the man, Lashika, Rama come forth on the man, Masiso. I son of David, you have messed upon me. You have messed upon me. By the mother, yesterday, prayer. Lord, look at me. Lord, look at me. Someone said, Lord, look at me. So, in other words, Bartimaeus, I want it, son of David, look at me. And Jesus said to them, Munze Guno. Munze Gubi. Bring him here. When Jesus saw Bartimaeus, the same people they started to help him. They will start to see you. They will start to look for you. Can I prophesy to 10 people that are hearing me? After this revival, they will begin to look at you. They will begin to help you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. That even next level, Bartimaeus, I'm just so weird. As I tell you, just I'm take a garment and I can piece a jacket. What any jacket that I'm not take a pema jacket kubira, but just so I can what a piece of jacket. Today I prophesy every jacket that I want to forget from jacket rejection, jacket remusarova, jacket reguara. You are taking it off in the name of Jesus. You are taking it off in the name of Jesus. Now I want to get out. It is taken out of your life in the mighty name of Jesus. May the ocean divider look at you today. May the story changer look at you today. May the destiny changer look at you today. May Jehovah El Gibor, the mighty God, look at you in the name of Jesus. I prophesy this is your last day in that situation. This is your last day in that pain in the mighty name of Jesus. You are remembered. Somebody declare next level 3 times. Declare next level 3 times. Declare next level 3 times. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Amen. Wow. So I'm telling you for day number 1. Tomorrow we are continuing. Mangwana, it will be healing. It will be deliverance. It will be fire for fire. One thing I want you to do, tell someone about this revival. It's on fire. God is doing wonders. We celebrate 1 year of unstoppable daily ministration. And I think we party that for 1 year. My midnight prayers every day, Monday to Friday. My reels, my Facebook reels, my TikTok reels. We have seen God expanding our ministry. And we have seen the grace of God. It is the grace and the favor of God. But it is the blessing of God that has given us the ability to preach. People in UK, people in Canada, people in Australia, South Africa, Joburg, Cape Town, Durban, everywhere, they are being blessed by this ministry. They are being blessed by this movement. It's not a church, it's an interdenominational ministry. Well, one of my church but we gather on Facebook. Tunaungana every day by Facebook. Teaching matter kuchakana, kunamata, kutizi someone knows prayer, how to pray, and also the wisdom of life. So make sure you are following
You are following every program. You are following every event. You are following every service. Tilipano mangwana, Shikari, 2 p.m. Then Sunday, Mutauni, Pakona Papiananda and the Root Street. Celebration Sunday. Don't miss out. For today we thank God. A very powerful man of God. We are so humbled, people of God. This is so nice. Thank you so much, Evangelist, for coming. Thank you so much. And all of you, God bless you. See you tomorrow. Mangwana, we will start in time. Now starting on okay because of some logistics and chirongwa in terms of the media team. But Mangwana, we are going to be on the TO team, 2 p.m. Shalom, God bless you. Bye-bye, guys. Bye-bye.